Nherera, nawe kuchemera. Abana famba nini ndongo sara, banino suwa ibo bano fara, abana kuita nenge nini nzara, unwari fiti nenge chingo wara, abana famba nini ndongo sara, banino suwa ibo bano fara, abana kuita nenge nini nzara, unwari fiti nenge chingo wara, ndiri Nherera, inawe kuchemera, abana ndibonera, ndori tenda denga. Yeah, Mr. Mafuba. Hello, Mr. Mafuba. Yes, are you done with what I told you? Like, did you deliver what I told you? What I asked you? Alright. So I'm currently busy right now. I'll come back to you when I'm done with what I'm doing. Please keep in mind, the business must go over, and we have to concentrate much on especially that side. Okay? And I'll come back to you. This is currently doing business with it's boring. Oh, I put my girl there. Hey, baby. Yes. Baby. Yeah, I'm coming. We are coming. Garagua. You say what's it? Bo. Ndichangodhilana zvebusiness redu ratinoita. Ndoda kuti nditaurire kumaimbogara sei kona ikumba kunana vatakaona. Tangorana mupenyu wacho kuti wanga wakaoma kubva pakashayika mama takaita kugara namai nini. Vaiti shungurudza vaichitibata rafu mabasa ese ndisitangonzi tiite nemunina wangu ati vane mwana wavo handi makamuona akura vane mwana wako. Ati hapana chaaita taingoita tiri tune munina wangu kuenda kugadheni kuenda kumunda kuwacha zvese ndisitangonzi tiite. So it means kana kuchikora muna kutozobvira maenda? Ati ina takatosiya panzira. Yo, it's totally bad. But you know what, girl? You are in the right hands, you know. Inini ndine zvinhu zvakawanda zvandoita. Like, you know, uchinyatsoona everything number. I am a businessman. But what I want to do is, I really mean to love you. Pandakakutora ndetorevesa kuti ndinokuda. So, over all those things that you came through, I'm going to change your life. I'm going to make a difference in as far as your life is concerned. So, don't worry in everything. Zvakatoitika zvakapfuura. Alright, like you are an orphan. Yeah, unongotreatwa nezvimwe zvinhu zvakashata shata. Zvese zvakaipa ndezvako. Kumira vakuru vakagara kunoroyesa, kugara vakuru vakamira kunoroyesa. Like what this guy said. So, tell me, munina wako ari kurarama sei in as far as mararamiro? Ike zvinezvi zvinenge zvatomuomera wese manje because asara ari one inini handisisipo. Ndingoshuvira kuti kana dema ikwanisa kundibatsirawo munina wangu akwanise kukondinya nekuenda kuchikoro because munhu ari intelligent. Kuti akakondinya nechikoro maybe anokwanisa kuzoita something neramangwana rake. Like I promised, baby. Like I promised, I'm going to be your father, your mother, your brother, your sister. Whatever you came through, I'm going to be by your side. Whenever you do what I ask you to do. Ukava mukadzi wandinotarisira kuva naye. Handirambe kukuchengetera vabereki vako, handirambe kukuchengetera kana munina wako. But what I want to do is, you have to have a mothering ability. Unofana kuva nemoyo wehumai. You know what I mean when I say mothering ability? I mean kuva amai pachokwadi. What I want to do is, ndikuda kuti iwo mama vaya vaikuchengetai. She did the right thing because imagine vakakutakurai kubva panguva yamakasiyiwa nevabereki venyu to an extent yamava nhasi. You are a girl kutoti ndizokuona wakura. And the other thing, avaikutreatai bad, but sometimes mavalues it's a lesson muupenyu. So vakazoita zvekare kuti weneni tisangane. You know ndakavaziva kudhara mama vaya. But this time handizivi chakandisimudza kuti ndimunova visitor, and by the end of the day you are and I takabata sangana. So toda kuti vanotora zvinhu kushop. I've got businesses, a lot of businesses. Ndine taxis anopatrola, ndine businesses, internet cafes, ndine shops, several shops. Tichazoenda unozviona.
I'm going to change your life, and I want your young sister's life to change also. She have to go to school, she have to have everything she expected. Maoko awapinda maoko chaiwo. I was not like promising you in vain. I promise you the things that I want to deliver. You get the sense? Ndoda kukupa rudo kusvika Jesu vachidzoka mwangu. Uri kunzwa here? Nemoyo wangu wese, I love you. Uri kunzwa? Saka baby, ndikusimuka na 6 o'clock kuenda kubasa. Saka munodye kuna date na nditrairewo toasted sandwiches and fried chips and a cup of coffee. Okay. Yeah, that's fine. More try kuchita fast mama. I want to call like now. Yeah. Right. Yeah, that's fine. Hey baby. Yeah, Daddy. There's a knock on the door, please attend it. Okay. Yeah, come in. Ndanda kusuwa shema. Nguwa yachenga yareba. Wagona wauya zondona. Daddy, mwana wangu auya. Maini nazouya here? Oh, uyaina wakati waone. Hello maini. Ndinonezva makadi kugara nechiapa apa. Tinofara kukuona izvo shuwa. Saka masiya vari sei vana mama? Kwanisa kuconductana nawo zvakanaka. I was like probably like to call her now but so ndafara kukuona. So mukurarama sei? What is happening in life here? Because it seems you are like scruffy. What's happening? Munongoziyawo kwenyu Nherera tikana usina mbereka nanga chikuona ipapo pakaipa. But now don't worry, Nina wangu. We are there for you now. Guys, munozwa kuti chii? Mwari anosika zvinhu ka nenzira dzakasiyana siyana. We should thank God because I was likely to have a family like you. You see, sometimes spend a lot of money ndichipa vanhu vari useless, especially navamai vangu. Some of them wanted to spend mari yangu zviri useless because you are now part and parcel of my life. You see, mari hamusambochema. Let me show you some of my businesses, and I would like going with you, man, in teaching. You see this one. You see this shop. This shop. This one is in Pretoria because I decided to do the business in Pretoria. I just wanted them to be close to the business sector. But one was Peter. But in a fleet my taxis. Baby, let me go and check. Oh, alright, yeah. It's a fast in the room. I love this woman. Many. Like I was like deciding, is it not good? Everything is there, food, every accommodation. I want you to go to school, so I would be like sponsoring you to go to school. Just I did with Mungo, Chirega Kutokera, Mungo Yamugara, so you know, kuchenda kuchukua. Bwana wauya mwana wangu nataka zorora kupanda garaza kanaka mama wane mali na business yani zvese rumi ino yakatozishairi ino yoto kutozo yototoka nayo chenda kuchikoro konene chikoro zviri mari paro ndingabeto zviri nani yomulai because chikoro chakakosha mwana wangu ndiri kunete chikoro chakakosha zvisingaiti. Vangu wako anotenga choti kutengera zvese zvinenge zvidiwa mubhedha zvichiva chakusechi. Vanga vakuudza here, havanambokudza here nyaya iyoyo. Vambotaura zvavo kuti mandamutaura nezvazvo sanga ndakatengerwa foni ka. Ndakatengerwa zibango navangu vako. Takatomboendeswa beach weiwe. Kumbogradza mapictures. Iwe tainakiwa, iwe takafara muna wangu yo. Taimbokuzivira ukuku takachingorarama upenyu hwekungotambura. Akoyo kagara pano
Nogara zvakanaka muninangu ukakwandira nechikoro chako tombokuendesawo tomboenda tese kubichi hatimbotenderera newe chimbokuonesawo neza nzvimbo dzakasiyana siyana. Ya zveshuwa. Wazofanirwa wakangosara. Uchatorarama life yako iripo, uchatoona zvinhu zvako zvichatoendeka. Chandakuda kukachiranyanya kwauri ukauya ukatambogara nesu ukatanga nechikoro kufocusa needucation yako. Ndoziva kuti uri intelligent unogona iwe. Ufocusa nechikoro chako, woita zvithu zvemabhuku ako. You can be someone in life. Wozviitira tunhu twako even though ukazowana munhu andaukurora unenge une zvinhu zvako because chikoro chakakosha. Ndatombotaura kwangu vako ndichimboti vatombondiitisawo malisensi because chikoro futi unoziva iwe kuti ndaitogonawo chikoro kasina mainini ndo vakangotiitirawo utsinye unozviona ndisapozvinye nechikoro. Saka baby, I will see you when I come back, ne? Or I will call you when I go get it. How are you doing? I'm good, man. I'm very good, my man. No, you know, always I'm dripping my Versace. Yes, I know. Yeah, and my Rolex. Yeah. I think I was about to give myself. Ndiripo wangu in street zone. Ndiripo wangu ma street zone. 3 times is about to ndiripo wangu padino kasvika unondo ndiripo mwana. Uzapandezere nienda fambira kunoku. Yeah. Uzoenda tokuwana. Yeah. Mashop zviro sasa. Ndomuona mudara wewe. Ndomuona wangu ya mudara wewe. Stodi naye. Atemba ngendo pachitori. Yeah. Saka anoona munhu anochaya. Ndotomuona. Ndotomuona uka. Ka. Saka yodika. Ndatogara toku. Chopinda wangu iwe ka. Indo kana atoenda kuti. Sasa ndo zvatoda. Ndotoziva kuti wewe kadozwango ka. Saka ndichaka warezi. Okay. Yeah. Ndauchimhanya. Yeah, ndauchimhanya shoti unogenda anozvidzane mari ndinoona manje pandaupedzera mupedzere wangu saitobata chikoro kwangu takaenda iwe tobata yawo. Hey, hello lad. Hey, look. Who are you? Your wife? That guy? Hey, that guy have a wife in Pretoria, he have a wife in Tempe, he have a wife in Harare, he have a wife in Maputo, he have a wife in Lagos. What's going on? Oh, that was here, man. Look here. You see me? My name is Alexander Pune. I was born and raised in California. I can't allow that you are paying. You are the 5th wife of that guy, or the 7th wife of that guy, or the 10th wife of that guy. And look here, we must discuss this issue inside here. You don't stay here. Hey, come on, come here, we must discuss this issue. I'm gonna buy a ticket for you to London, you know that? Hey, come here, girl. Hey, you should look beautiful. Like you are under 14 years. I'm gonna take you to London, see my grandmama, my beautiful sister. Oh, what is it? Who is this? Baby? Who Okay. Who is this? Who is this in my bed? Drinking a drink on my bed? Akarara zvake. Then anogadzira light akarara pambedi wangu. What kind of a stupidness is that? Iwana zati muchaneta ndikutaurire chinhu wani. Handina kukuroorera kuti uzoita chifambi pamba pangu kunzwa here. Plus chimwe chinhu handimbonetseke newe, I will take you back. Handina chavi nekuda wakadzi wakaita stupid fuza kunge wewe pokuti unanotrati. Newatora murume ari nani zviri nani. Just a stupid guy from the streets and take him into my room, my bedroom, at my bed. What kind of stupidness is that?
uchimupa nedringi akarara pambedha wangu. Muchaneta, handina nhamo yevakadzi, handina nhamo yekuchengetwa kana kubikirwa. Uri kunzwa? I'm not gonna tolerate this. This is over. You show me disrespect yokurarisa munhu pambedha wangu. Wadi kuenda kumba kwake zvake kana ungoda cho. Mari pacho zvayaireve chinhu sometimes when you have a girl who tolerates nonsense every time. Ndeti ndaroora mukadzi wangu but currently such a shit. Handifunge kuti in my life ndichazoenjoya kuti love just because ndatora munhu kubva kumarume. I thought ndiye wachava mukadzi wangu anogona kuchengeta akakurira nhamo but zvakangofanana